aiwa because we are kumuona semwana because we are 30 mukadzi wamwana 24 even ane mwana wake kana 1 but uyu mwana wangu ko the way ari kuita kuti anenge achiti ndo size yake anzi mgarati torera yo ini ndaka even ne tuwa mukadzi wangu ane 2 vana vasikana ndobva ndamuroora ini uyu mwana wangu akauya pane takafuction but culture yedu pachivanhu chaipo mukadzi wababa ndamai vako whether age kana chichi mama ndi mama mai vako afanoita jealous afangotometa jealous ndanotsvagawo wako usati ndakunzwa nababa kana kuti chii ndokupa advice futi iwe kana mwana kana uchida kuti unzwe something kwandiri hongu iwe taura asi mfana wangu ona mfana wangu kana uchiti nini ndatora age yenyuka iwe mfana iwe chinotsvaga ka futi yauri kuda saka iwe zokoto iwe uri kuti hazviite kana uri mwana uri mukomana mudiki asi kumadhara zvinoita kutora mukadzi ane mwana zvinoita kumadhara zvinoita pakuti madhara anenge kutsvaga vanhu vanovachengeta asi vari kumitisa nevamwe vanhu havachazizve ko pakumitisa nevamwe vanhu uchiramba apa iwe pakumitisa muri kuona kuti chii chinoitika pakumitisa paipai ndinoti kabhi kanoitika kuvakomana mukomana wese kaobviously wasvika pamaturity yekuda kuita sei yekuda kumbonzwa mababes kuti andira sei unosvika neikoko saka pakuzomitisa zvinhu zvine zvaitika musina kuronga okay then iwo kumukomana ndienda kusvika kuti maiwe ndamitisa musikana kauya padhende kuti padhende ndogona kudzingwa kana kuti atoma 1 but iwe unganzwa mitisa ka age of 20 inini handhanzanganzanitisa inini uziya brain chichichi kunzi baba wako iwewe tongoti baba wako kana mai yako would they accept anditi une mwana wani kana une mwana iwe wadana nemusikana madanana zvacho wozongosvika patime kuti abhebi chi haini ndangofunga kuti tigarisane ndada kuroora batori asi tine vana vangu 2 iwe unoita sei ini ndine mwana wani iwe une 1 ya ipapo manje kuri kusaidwa nini tanga ndakalidwa ndiziramba asi kana ne mwana wani aiwa bvu tamba kajikiwa udi tanga ndakalidwa 1-0 inonetsa because tikatanga 1-1 at least hatizoita machallenges akawanda because inonzi vakabva kupi 1 wakake 1 kwangu ka zvinogona kuita sei kumecha because yo kana uchipima mukadzi andi takutoti vakadzi because vapura zera renji evasikana uchipimba mukadzi vashoma vakadzi uchiti kutaura kuti ndeipi ripoera I like your hairstyle I like this chichi unenge uchikanda tuma throwings twakwanira kuti tutosvika chaipo kuti munhu anakirwa ndi saka tuma throwings toite tounenge wakanda musikana ubati abhurwa kwafona motodanana chiba kutoenda kumamovies wakumutekera chini wakutomombo yakana negauni kana yane mari achitokwawo gauni andi iwo uzongoti good baby asatira kutaura kuti tine mwana pamwe mukadzi ndinesi asatira kutaura kuti ndine mwana obazo kutaurira paunosati baby chi hatofanira kugarisana obva kutaura ndituna 115 130 unoita seiva aiwa ipapo manje mablango manje pane kwakomana isisi mastrategies aperi 1 ndane decision 2 manje yekusiya kana kuti ndomudya bhegi kana kuti tongoita yekuitisana handiti because panyaya yekuti ane vana paipe unongosati waroora akuudza wamutaurira iwe kuti ndakuda kunoroora iwo ndowaproposa ndaproposa asi hanzani ndazviita osaka wakuda inini manje ndobva ndakati 15 years maybe maybe ora ndine 29 ndine mwana wahani wangu ane mufaro ane tomboti 10 years ndobva ndaona kune ma15 kune rimwe ratokana kuma18 unzo ini ndo ndakati ndine 29 years ora ndi pandichazoti kune musikana waya kune munhu yaya ndakudoka mudhoni handiti chii chinoitika ndina kumangani ko vana vake vanenge vakumangani anowazviona saka ndini ndo panenda kugaiti oraiti nemunhu wangu oraiti mamboti ndinesi apa kana kuti oraiti akanaka ane mashebhelebe bo yes akasenga mbari yese oraiti matapi chichichi maiziya saka inini manje ndinda kuti oraiti zvinhu zvandinofanira kuzisiya oraiti baby bo yatitambe yatotamba takuitisana inini ndakutsvaga kangu katoenderana nako maiziya ndokandozokanda pakachena but uyu tendakuitisana inini izvo zvandizvo mukadzi uyu pamwe akapinda through abuse
nyaya yekurohwa nemurume achiitwa zvimwe zvinhu apedzisira atobudiswa muzvinhu izvi pamwe atosungisa murume kudhayasipora kazhinji kacho murume anogona kutodhipotwa otoenda kujeri but mukadzi arohweka diaspora arohwe saka kana usina mapepasi kwakutodhipotwa kutoya kuzimbabwe but kana une mapepasi unoenda kujeri waenda kujeri wane criminal record saka yaripo ndekuti situation yemukadzi yakasendo yakamupinzisa chii aiyo iwewe mukadzi akazoexplaina kuti I left my husband because aindirova iyoyo zvayo nyaya yoyo kwandiri haimeke sense because kana nherera kutori neimwewo futi akatomitiswa but hana baba naamai but akatongosiyiwa kadaro aiyo ndikuti pindura mubvunzo wangu mukadzi auzive situation yake ataura kuti inini murume wangu taidanana but aigara achindirova and angasikabhadhare mabills ndini ndaishanda iye aingoswera ari pamba because kuona manesi akawanda tokoti ane motikari yake murume anenge achiona anotora siya mukadzi kubasa oina manheru onomutora obvanzi onotora vana kuchikoro zvichingodaro ndizika iwewe manje nejerasi rako kuti mukadzi wangu ndinesi kana nditicha ari kunyengwa kubasa zvekufungidzira opota uchingomurova kwamona akamira nemumwe munhu wechirume wasvona iwewe hausi kumurova bautaura kuti habibi I love you aiwa iyoyo manje ndainzwisisa mukuru wangu ipapo manje situation yakadaro manje inorwadza fanike kumawoman inorwadza which means anenge akuda murume vanenge akuda pain killer aripo pazvese iyono kwakatomuratidza izvozvo pamune madanana 3 months watomuratidza kuti iwewe you have nothing against kuti zvaari kuita pamwe vana unenge watoziva kuti anavo ndotora wasvona because haungamboblema kuti mukadzi zvaari mbana handisika mbana chinhu chinoshora handisika inini mai manje ndakatorora mukadzi kana musikana asina mwana nenda topinda machina but ina expect kuti nyenga mukadzi ane vana kana 5 kurora kuti ndakugarisana naye because vakadzi vazhinji vanotanga kuzvara ma17 18 saka kana akuma45 vazhinji vanenge vane kana 5 4 kids vazukuru hobo saka firstborn inenge iri kuma20 years chifirstborn wakachiona so makatarisana munoita kunge makainza inenge iri zvakada kukumamisa pari palavhu zvangu handoenda hangu because inini ndendatomupa zvese zvaanenge achida ndotiza navo wakaona mbana ichikuintrodusa kune vana vacho zvikuda kuti pane trust and akuintrodusa kune vana vake vahomba akutowirira nevana vake vahomba ndiyo anko venya apa mataura mvana ine zvinhu ko mvana isina chainacho isina chainacho inororwa futi inororwa because apa marakidza nge munhu oda kurora nekuti chinyi chine something ka zvangofanana mukona apa pashoko rataurwa because one chimwe chinotambotaurwa mashuga mami unosangana neshuga mami variko mashuga mami isusu madhara taakunzi mablesa handitika because nenyaya yekuita sei yekuburitsa teketa mablesa nemublesa wangu hautaurirwe zvese right point yangu iri pamashuga mami mashuga mami unosangana nawo iwe unenge usina chaunacho wanzwa uri munhu welanguage wawina wapinda mawirana munhingikana masangano mopi makona avhenye zvimwe musi wakarova nhingikana kuti chimati yekubwereka wanzwa zvese uchiblinga ubvunza shuga mami ndifunga ndogona kuwirana navo kampana ukaita wawanza language waziva kuti iwe bvonzi unenge waona kutaura kuti madza iri pamberi watoitaura musanandisa kuti pane mutsetse wangu mawirirana pressure yevu yatotanga kuti makutengerana wavo tapamba sei uchatopinza foni mufanana nemotikari yangu tuzaakuita sei amene zvaamboiteta unotsvanga isusu madza yatokuda kudhara zvete language yavataura iyeye havana basa naye asi madzinenge yatongokuda nei love exercise
side. Right, moenda but zvinozodiscavika papa yapa azokuti no one. Iwe of course zvinenge zvakudependa nemunhu wacho anonzwisisa here because iwe unenge wakutira kuzvidepend because unofanoda defense yakasimba because ukagona kunyepa wachizvidefenda futi blacho hapana pongambogara nemunhu usina mbodanana anoizi zvinogona kuitika masangano musitanga iwo kana uri pasituation yekuti uri kuroja somewhere bhebhi rinemba yokuroja ukuita yaunguita bhebhi robva rataura kuti hashamani iwanogana kuchurisa indogara kuavondini wade kuti tigarisane tese nepoti ndikuona ndiri kabhisinesi ndinohodha hembe nditengesa chinogona kusimudzana makutogara pese kubva uzuri kutaurwa wandekunzi kona uyu neuyu vana vangu pane mamwe makezis anotobuda munewspaper aisuggest kuti kuroora mukadzi ane vana vake hazvina kushata provided vana ivava vanofi kugara mese one jealous nekuti vana vake saka iwe uda kugara nevana vako iwe usikagara nevane mukadzi aiwa inzwa yake pakananga nyaya yangu pane machances ekuti eji yamudharashekomu akatora munhu ane mukadzi wake ane vana vake maybe vana ivamwe vacho vasikana vari over 18 ndokanozonzanzi father raped step daughter iwoattract kana ari murume zvinodzokera futi kuna vamutaura kuti chinogona kubolonja futi chimwana chabva kubawa vasikana hazvitoita tigare tese bcause chabva kubawa ndakarwa negasi kauya ari over 18 kau but do you know that kuti vasikana vemukadzi they can get along nemurume boyfriend yamoms because vanongoda ngotaurirwa chete zvinongonakidza zvokuti vanongokutesta sokuti zvishuwa uya ari kubata moms vakupo moms vanogona kupedzera kutoita jealous because akuita nevana jealous racho handimukuziva kukana nyaya jealous racho moms vanoziva kuti chimunhu chikaichikaichikai chakuona nemwana wangu chikeninichi vachazopfuura nekupublic kubawa vozodzoka vese kuma12 vozotsikana akura kao hapana zviri pairi usina ndaya ungambozvisungudza mwana zvinoita vana ivavo vasimumasuma pachokwadi chaunotaura iyo nyaya uri kutaura inoitika but inoitika kuna vanhu vasho